guys, welcome back from Side TV. I hope you are good. If it's your first time you're going to be here, feel free to subscribe or like our videos. And one more time on the notification bell so that when we upload another new video, you will be notified. That's the end of the grab and up. Guys, as we all know, kutanga ni zuro. Vanuwe kwa cheche, Chipinge South. Vakato tanga kugadzirira rally yao. Before President wawo asata shika wa Nelson Chamisa, kuitra kuti vashike zvakarongeka. Vanga vane mudongo dongo kanti vanga vane manyuku nyuku ekuona president wawo Nelson Chamisa asi nesi tazoona kuti president wawo azosadzikisa chishuviro chemoyo yavo apo pataona video rakachikambadza vanhu vakawanda. I think kuti kumarali ose avakaita kana kuti avaita this year Chipinge South, Chipinge South. Kwanga kuri hot ende nanhasi kuchitori hot. Ndoda kuti mungoona matambiriro avaitwa muone futi zvakare vanhu vari pamusangano apa uye muone the joy ine vanhu ava munyatsoona mega kuti kaizika kana vanhu vada munhu varinga vada munhu ndisingadokwezera nguva zvanova pavideo iyo kusandudza zvamunofunga mucomment section. Until next time, it's goodbye.